Makaita ni makadini makadini. Makadini makadini makadini. Simba yedu. Handisi samanisire ndakauya naro iri munarozve. Eh, budisai samanisi mubve mwabvise bhutsu mupinde mukati. Mushari wamachibvise bhutsu muchipinde mukati. Ndauya nopasoko riya ndakati angatoya nebhuku racho riya Mastai makazombovafambira here? Zvanzi makavafambira here? Pabondeba mwana Mai, maa mukadzi mukuru. Mai. Unganditukira ana angu iwewe. Aa, mai. Tinombomubudisa muchimbotaurirana muri uko mozoya mwarongeka. Ayo, handi mu munotaura dare zvekuita. Ari kutonga ari kutonga dare. Utaure zvemagamba dzangu ndakamboyamba kwakonawo kuti achengete. Amizha. Mwai utaure dare zvekuita. Muri kutozviita ndimwe, muri kutotanga ndimwe. Munopuwe mukana kuti muchide kutaura number 1 motaura number 2 motaura number 3 motaura zvoonekesa kuti tione pfungwa dzekuone miono yacho kuti mai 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 mizha mai mizha mai mizha mai mizha ngaabude azogumisirana mai mizha munoziva dare rino rine simba rekumubudisa pageti munozviziva ndati munozviziva here kuti dare rino rine simba rekukubudisai pageti imwe wamuzumbo mangarwe munomu Aiwa. Imimi. Inini zita rangu riripo papepa. Hatisi kutomuda ba muno. Riripo papepa. Handibudi ba riripo papepa. Hakuna mare mari yakatobhadharwa iyo it's enough. Ndiyo it's enough. Ndati munhu mutavi. Yangabude. Handibudi. Anobuda. Handibudi. Kuda kuzviona izvozvo. Budisai. Wakatsike. Chenyi handina chandakatsika. Mai Mizha, Amizha budisai mukadzi wenyu. Munhu bhadhare mari iyi. Amizha. Budisai mudzimai wenyu. Chaakashaisha. Budai. Momuti bhadharise mari. Kuti mwati tobuda Budai, tobuda tese. budai, budai. Tobuda tese. Tobuda tese. Asi uchandoona kuuya kosungwa ikoko. Ngawi. Nyepero upenga kwemuri kuita ko. Kubveyo mwamwe makozodo Yeah, uyo nei. kupenga panapa. Eh, pamusoro mutape nedare e, nyaya yatiinayo iyi ina mhizha nemudzimai wake navamukuti ava nemukunda wavo mhizha uyu wakadana nemukunda waMukute adana nemukunda waMukute mukunda waMukute wakasvike pakuzorwara ari mukati mekudanana imomo arwara zvakaitwa tsvakurudzo yekuda kuona ngekuti toti before asati atorwara apa pakasendwe mameseji ngemudzimai wamhizha asende mameseji akasimuke kuzoende kumba kwamukuti asimuke kuende kumba kwamukuti akati ndiri kuzwa kuti iwe uri kudana nemurume wangu uri kudana nemurume wangu iwewe handisi kuda ba kuti uramba uchidini uchidana nemurume wako mwana wamukuti wakati handisaizviziva ba kuti une mukadzi murume wako paakadana nenini haasi kunditaura ba kuti ndine mukadzi mukadzi wako isusu wetaiziya kandi wake wetaiziya wanga akadini akashaika saka haasi kunditaurira ba saka kutanga kwaizvozvi izvi kuende mberi ini ndadini ndasiyana naye sikazi ngemukadzi uya wamhizha uchazviona uyo haazi kukobva atosara hake pamba pababa ake kwakutogara agara kudaro kufambidzana kwaite nguva ndopakatange kurware mwana wamukuti wakutobleeda ableeda kwenguva yakati rebei ndokuzouya achiuye kuno kudare achitaura chichemo chake ndipo patakadaidza amhizha amhizha uyai kuno muzwe nyaya iri kuno uku. Zvadaro izvi zvamhizha akauya nyaya ichibva yatongwa yatongwa zvikazi ngatimbofamba zvochofambwa paya paya pechione kuti shuwa dambudziko riripo kumwana wani wamukuti rakakonzereswe nganhekwa naamhizha saka zvadaro izvozvo pakazoite munhu wakati ndinokwanisa kudini kubatsira kuti dambudziko ririperi ndinorapa mwana uyu zvikawirwa nepo paamhizha acho aripo namukuti aripo kuti a ah, zvakanaka isusu kuti tidini tirapise mwana chitoda kuti mwana adini apone munhu wechianhu akabatsire mwana uya mwana akaita zviri nani ropa rikasvike pakumbomira ramira ndo pakabva pawirirwana kuti ah no pane mari dzakapambadzwa ndiana mukute dzekuuya kumatare kwaaiita nekufambire mwana wavo ndozoita kuti mari dzidini dzipetudzwe zvadaro izvo zveizvo ndopetakataurira amhizha amhizha akambobvisa imwe mari yaakabvisa chinozive figa iyo akabvisa 50 dollars kubve mu 220 saka balance yamhizha 222 ndiyo yatanga tiri kuda nhasi saka ndo pamwe akuzwa akutangisa kuti a ah, isusu takuda kuti dare redu ritangiswe titange kubvisa mari mekuti one one ndiyo nyaya yatiinayo in short ah, teedza ba akuite bvonga mupopoto yekuda kuvhare nyaya yemukunda wa waoni wa wamunini apa wamukuti okay. kusachade kubhadhara ba manje okay. zvokuti vanonga vakanga vatogare dare kuti no nyaya inoyi isusu kuti tibvise mari inoyi aliwo akakonzeresa eh. chirwere kumukunda wamukuti havachadi ba manje sakei mwaona tiri kuvatara kuti no chimbobudai kubanzi kuti hamuhwisisi akuda kuti ngaiuye kuti apiri tiuye kutonga futi panyowani ndo pari kutaure dare nhasi unowo kuti ya kuti mwadaro bvisai marime ya kuti pane pamwakashote kuzwisisa ndiyo nyaya yatinayo pano iva imwana yababa namai ari kubuda apa atsiri pemurudo kutaura pa takagara munyika dare ramambo iri haripedzi nyaya kazhinji tukacho mambo nesusu nemakota ake tiri pano tinonga tichiona tiripo kugadzirise zviro hatiripo pakutsvikinye munhu ba ngatiyanani murudo saka zva asi murudo zvavari kuita zvi ezvi pachatorwe matanho achatorwa handi kuti kupopota kwaaita kuti nyaya yapera ba nokuti tinorekera zvemari izvo zvekubhadhara mari izvo pauchiende kusangani pamba pake pauchitambe zvetinotamba haa no mukadaro iri mukati mwamambo mwati mwarerusa changamire ngokuti ndozvamunhu sakei ndati mambo haapedzi nyaya ba matare ariyo ari pamusoro pamambo munoziva kuti kune high court iri pamusoro pamambo handiti saka tikade kushense ini ndiri kutonyara matauriro anoita pakutaura pahove pamambo kudare ee kushatirwa kwamuita ngendaa yekuti ndiye wakatanga akuwadze mwana wenyu handiti saka yamivharo kana kuti yatsvakurudzo yekuda kuona kuti ndingawina sei nyaya simweni pane zvaakatsika zvetisikazivi imi mukasvikapo mukaende koite hovhiyo manje Pamba pake po nyaya iri mukati mwemaoko achangamire zvatoita dambudziko kuti kana zvichitenderwa izvozvo kana zvichiite zvavanoita hazvitenderwi ba ah. hazvitenderwi ba amukute hazvitenderwi ah, eh, mukorore wamukute pazere rouri unombomirira ana baba nedare umbozive zvaanotaura usatanga wapindira hako uchazopindira hako pendada kumubatsira ngepole mutemo unotibvumira taende kukusivhu kuseche kuone kuti zvinotibatsira ngezvipi tinofanira kusevhe munhu mapepa akazara ane mazuva akazara emazuva andiri kubvunza kuna kleke kunoku hatikwanisi kotore zvinhu kumba kwemunhu tisina kumusevhe mapepa akazara ende pepa iri takabvumirwa kuti kana iye aine nyunyuto unokwanisa kuenda kudare rekumusoro hatimuvhariba kuti asaende kudare rekumusoro asi akatadze kuenda kudare rekumusoro ngemazuva etinonga tataura unonga wakuita mutemo tinoteera tichienda kotora tichiopuwe zvetiri kuda. Makatara zviya vanenge vati 2 weeks. Ehe, saka mapepa aya asi kuonyorwa muri kutozwa iye uri kutonasa kuziva kuti ndakatowina ngokuti mapepa aya asi kunyorwa ba haana date. Utopuwa madate mangani apo? Hapana date ba. Iyo zvacho uri kupuwa madays mangani ekuteerwa? 2 weeks idzodzo idzo. Akomana agona kundoenda kana mangwana. Ngokuti anyora manje. Action ka nyaya inoenda kucivil court ndotokuziya straight. Akuchenda manje kuti isusu nguva yatakakupa sekubva patakauya musi wakati kusvika nhasi. Musikana Iwe. Musikana iwe. Musikana. Hausi kuzwa mambo here? Aende aundosimuka uende kucivil court ba kundosimuka uende bhobo. Wanga usiri kuona ere nguva idzodzo. Mai. Tinokupa chance yekuti usimuke uende kucivil court. Ndati ndiri kupa chance uende kucivil court. Pari zvino. Zvauri kuda zvacho izvozvo. Asi kucivil court kunoendwa nemapepa akabatwa kudai. Haundosimuki basi kunoka jori pacivil. Asaine pamaonini ba. Pamari. Anosaine ku return yawo iwo. Number idzi phone ngedzangu idzi. Tini ndakamupa wani nepepa ratakamupa neunini nepepa remari. Makandipa, semwa mukazi.